Guys, zvema-surprise party hazvistombori zvedu maZimbabweans. Zvema-surprise party ndezvane kunana America uko, anana UK, anana Asia, anana London. Kwete kuno kuZimbabwe. This friend of mine akandifonera this day. He was like, bro, wadi? Ko urikuita sei haudaro ingawani titese tima graduate ko wakuita party wega, graduation party wega. Graduation party uri kuti chikweyo. Bro, ndadzwaka kuti kune graduation party iri kuitwa musuno iyi. Kuione usina kundiudza bro sadaro. Ingwani taita firefighting tesa. Iri kuitwa kupi? Then I think he noticed kuti ndosikuziya. This must be a surprise. He's like, alright, mira ndikufonere back. Mira ndikufonere break bro. Pane emergency. It's like ine ndega mana chi. Sitaka kubatanidza. Ndini uyo. Ndavanaenda mutoilet. Vananomira pamira ndatarisana nemira. I was like, I need to practice. People are going to surprise me. I need to practice to get surprised. Mira pamira, I was like, oh, guys, thank you so much, guys, thank you. No, that was too much. Take it slow. Oh, guys, I didn't expect it. Thank you so much. You guys are so amazing. Wangu ndapinda busy kupractice. Wangu we crazy. It was a surprise part. So this is what happened. These guys vaingouya mushopu. So ndakatanga unotice kuti vanhu vari kuuya vachitaura namoms vangu vasitaure nini. Vachinge vachinimhoresa kuti adi hadongoona moms 2 minutes. Ndambosvika. So initially chiji kuitika. Vanhu vada kutaura namoms vangu. Inyaya iPhone kana kuti. Aiza, hamchataura nyaya yenyu, nchaibata nyaya yenyu, chete mchataura nyaya yenyu. So the day arrives. This guy has on this other friend of mine futa akaita same mistake avana kumuudza futi kuti it was a surprise thing. Vakumufone, akuuya kushop. So this is how I knew this was the day. Angwa muswisa Saturday. Asvika said, bro, adi, bro ndatouya. These guys vanga vakanga nomuudza kuti no, ukauya usauye chi? Usauye kushop, unosangana pakati toenda kuchikuvhenyu. Svika kushop. Bro, adi, alapo. Ndatouya bro, ndauya kandauya kupati. Party? Oh, so it's today? It's today? Alright, iribo. So I think mandata party andina party andikuziya ini ukuti chikweni. But I mera ndikudzoka ndikungoita phone call 2 minutes. Ndaziya kuti nhasika ndobva ndanobata moms. Moms ichi kune finals hapana shamwari yangu yashayikwa kandoda kuenda kufinals ndokumbira kuenda kufuneral.